Vana kana vatadza useni zvinaba. What session with temporary wickedness in the bro? Hybrid decision with the Ndimi mota baika ni. Asam tu dah lain dah. Ndimi. Ndimi dah. Ngai no. Ndimi bene phone ni apa? Bene phone ni. Nyaya ini risi. Bene phone ni apa? Nyaya ini risi. Awak kena dari. Semua nak bukan nak uji dini redu ani mazungisa iwe ndongo uri ndokugadzirira vanhu last time nyaya yako iwe ndoka wina last time utawa wakanga udara ndizvozvo wakumbusaina ndakavaikebera dai iwe munyiri hausitomboshita zvinhu nyaya yako ikudakunzwa zvakuti mambo ndakatongwa zvinhu asi nzorosei zvamu ndakatisa kwekudai ukufanzisa zvatimutaura tanga nyaya yako ndasvikapamba ndakaona pachikoro panonzwa mukore pane masipotsi pandapfuurira kubva pamaizemubatsire munino uyu mufana uyu ngamutongasi ana kwakudai saka tamupa mukana wokuti azvipendodai muno handisi ndizvo inini mukuru makakura ichatora mwana wangu handisi ndizvo ndizvozve mwana wenyu ari ku asikana ndamugara une makore mangani asikana 16 uyu mukomana mumuzero ndiani wako chicha komana wako komana wako makadana kukwekari basi taurisa totavisa makararabisekangai katu manzwe here baba ndoti baba kusiri vanhu manzwe ndoti kundosvitana mwana wangu makararambise kupi nokupi mamakadzivirira taura zvakumamusoro inini ndingangoti musikana anokura taurisa musikana anongobvira ndakadanana naye ende anongobvira ndakarara naye zuva raazodzimba umba kwaumba zuva ranga zvotanga kuti mucherekedze kufamba naye but anongobvira ndadanana naye musikana wati wewe uri paundandakadza wati wewe musikana anombodanana naye musikana anomborara naye pane vakomana vangani panharaunda paugere kwandogara isusu tingori 5 une here mumwe musi wakambonzwa kuti musikana wapapa ari kupenga hauna saka atangira kupenga pauri ngomudemedzera zvako sauti mwana anonyepera chokwata unyepera anina kunyepera une mabazi unechi sanu chakunyeperera chii chada kuti atore kwauri makaramisa makuva maipa nokuti maipa kuti akauya uri muswesani paweekend akasvika akabvunza panext door akanzi kuti daenda kunozi anga ambonifonera kuti apiri
ndikubva tabva kumunda isusu notanhaura nzuri tikasanga naye pakadhema akutomuchingura nemuwe wake anonzi inosenti. Inosenti unomuziva? Inosenti shamwari yangu. Chii chako? Shamwari yangu. Anopengera? Zvautora. Baba ndoda kuzvikudze maita henyu decision asi ndichida kuzvambura zvokuzvambura izvi handidi munhu anotamba. It is better kutaura hazvo zvadanira kuonesana kugadzisana ukunyeka inosenti unomuziva? Inosenti shamwari yangu. Azviona kuti anotomuziva kozi totoenda. Anomuziva zvokuti angabvalinga zvokuti makatora miri mwezi kuti nyaya ikore ndezvamwani makore mangani 16 angabva nasoronga soro kuti inosenti mwavanesi kasingabatemo chibva unotonaura nzuri. Ndeshamwari yangu ndiye munhu wandaitofamba naye chero. Hauna here chimwe chinhu chinobatika chida kuti chiri mufoni chinoita kuti ukataurirana nemunhu achitaura kuti daungori mumwe usina kutaura zvese izvozvo kuti ndakambonamere neungori mumwe usina kuchitaura waidzokera mukwenyu. Waidzokera mumba kwenyu aitira kutamba chikiita gore yanei? Atatanga kutonga nyaya dzevana diki nhasi ende usafadza vanhu unofadza mubaba wako uchibva pano wakusara mapolisi. Handidi zvokutamba newe tidaidzira mupurisa wemunhu ndodaidza Mambo wangu chokwadi chanditora. ndodaidza usaganze kutamisa mwana wako wakaita decision baba wako waenda kawaudza ngati njuka dzinodya ini inyepa inamda ndinodzite decision ndechekuti muridzo kuchijujudha yaratidza kuti nesho chijujhu chake asi hazvibvise iwo umosha. Kana makarara nemwana wako ndokupai mukana kana muna upowo unobatsira taurai taurai nemanzwisiro andakaita musikana apa akauya kuno ndakamubvunza ndofunga ndaimurekodha ndakamubvunza ndakati wewe chikonzero chakaita kuti uye namindezi ndechei? Akataura kuti iye mindezi akarara neni. Ndakamubvunza kuti kaya kake kutanga here kana kuti indinani. Ndakamubvunza kuti kaya kake kutanga here kana kuti akati kaya kake kutanga. Ndakamubvunza kuti makadzivirira here kana kuti musina? Akati handisina kudzivirira. Akanditi kaya kake kutanga achitaura nezuro iwoto yachino ndinayo mufoni. Kutamba naye ipe wadakaya kumba kwenu kumba kwenu kutavachiti akauya uye usiku kwakachena apa makazombo akapinga kwari kuramba kuti andanana akazoya sei kumba kwenu yasadanane akazoya sei kumba kwenu yapinga kwati andanane ukapamba sei izvi anozvipindura ega ipapani inini kana ndiri babu pamusha pakauya chinhu chitsva pamba pangu ndianamubvudza ndiri babaku saka pano kuti pakauya mwanangu pane kubvunzwa kwakaitwa nababa ndokwatinoda kunzwa kuti pasai pakasvika mwana uyo achisvika pamusha penyu achisii chinhu chopamba penyu udachi makabvunza muchiti musikana yachisvika haana kusvikira kumba kwangu akasvikira kumba kwomumwe mushandi wandinoshanda naye uko akasvikira vakatorora usiku nomukomana achimuka kuseni kuti hapa asvika kuseni musikana akazoya noshamwari nomukomana ari kutaura noushamwari yavo iwo akazoya naye kumba kwangu auya nomukomana akasvika akanzi nomukomana musikana yanga achinesana nomwana wenyu sachitwewo wadzimba seko nomubereko wako ingatatu bhora wani takazodokerwa tiri kubhora saka vanga vachinesana mukomana amuka achienda kuseni takati kwewo wakatambira sei mukomana uchitirana nomusikana wese kumba kwani kumba kwako mukomana yakabva atiza aona kuti yaenda ndagufuka saka mushure maizvozvo ndiri kutaura kuda ndokanga sedzwa nemadzimai
Akanzi kuna vaenzi vadi vasvika. Ndipo ndakabva ndadzoka. Tiona vaenzi vayo vakanga vari ambuya vomusikana nevamwe ambuya vari vaviri. Ndasvika ndakavakwazisa. Ko vana mbuya mauya. Mune chichemo here zvakanzi hatisi tino mwana akanonotswa nomwana wanyu takamudzinga kumba nezuva. Wada kumutsisa mwana. Ndikati ho ndimi makanditorera mwana zvakanzi ndikati ko maidzinga mwana sei mwanasikana. Mutemo uri kuti kudiko mutemo wehurumende. Saka kuuya kwamaita mai nechinangwa chii zvakanzi taya kuti titaurirane. Ndikati ko kuuya kwamaita kuti titaurirane kuda kuti titaurirane kuti kudii avo mwana wechikoro chase mwana wanyu akapfeka uniform ko makadii kuenda pasabhuku maizondisedza mwana wenyu ari kwani ari pasabhuku mwana unaidzenga kuti naye pasi takataurirana pasabhuku. Saka tasema mwana wechikoro president ari kutaura kuti kana president ataura kuti hakuna mutemo iwoyo. Saka imi chinangwa chamuda titaurirane ndechipi taida kunzwa imi minzi mumwe mwana akauya kunoda kuti nomwana wanyana kusvikira pari kuuya kwamukuita ndokusvika paari kuitawo. Saka inini ndanzi nomuruka mundizoenda kushamba. Saka imimi chinangwa chandikutaura ini kuti imi chitaura mwana wenyu moenda kwasabhuku kana ndichizosedzwa kwasabhuku ndoya kwani kwasabhuku totaurirana. Ndakati madzimai chisara imuchitaura navanhu vainda akumhanyira kushamba pana mapepa ada kusaina ndobva ndaya kushamba. Mimi sababa. Ndibabombo. Ndomirai. Mimi ndibabombo. Sababa. Makatoona sei kuti mwana wenyu mubvunza kuti unoziva here musikana akakuti udi. Aiwa sababa mapinda mairi Nyaya maakuiziva mwana wenyu mami naye kumba madhika mara kusvika kunokudaro tikuti isusu makasvika papi nemwana muchimubvunza kuti iwe nyaya yako ndaimhanya ati ndamukati mairi. Saka ndadaro ndauya kuno kushamba ndakabva ndazodzoka kuma4 ndichisvika kumba ndasvika kubvunza kuti vazoita sei vana mai vatakura here mwana kudzokera naye. Saka dzikweta havana kudi vanotakura mwana adzokera kwaakasvikira kuti ndikati iwo chienda unomusedza ndikatuma mukomana ndikati enda musedza auye kuno asedzwa mwana ndobva asvika ndikamuti iwe musikana ndakuma ndozoti chitakura ndichiende kwasabhuku. Kana tasvika kwasabhuku ndiko tichapuwa gwara remafambiro atichaita kuti kuvabereki vavo. Mubvunzo wangu ni kangoti mende pamubvunzo makabvunza mwana wenyu Tangini kuenda kwasabhuku. makabvunza here Akasika makati kumira adaita kuti mwana wayo agare nguva yakareba zvakandipa ndinoda kubata kwese mukuru mwana wayo angaenda kunoitei. Inini pamusoro ina handisiri ndogara nevana inde ndiri kubasa vanogara nandiya vacho apa amai ndo amai vangu mwana aenda kunoitei pamusoro ikari nyaya ikaitika ndeyekuti waranga ndiri zuva remaspotsi riya musikana wedobva anonoka kumba paakauya achinosvika kumba akauya ine mukomana yeminda isu vachiuya paini ndobva ndatuma vana kuti nyasha achiri kuita yanonoka kuuya zvikanzi nyasha nemukomana wake akamira kugondo. Ndikati mukomana upiko zvikanzi minda isu ndikatende munoti nyasha anozouya kuuya vakomana bva vanomuchenza nyasha akati handisi kuuya ikoko ndinorohwa nakuno. Ini ndo pandakazodzika kubva pamba pedu bva ndandzika parodi pandamona minda isu yakakuru ari pamberi achitouya kupi kumba kwedu musikana anga akatomira kugondo. Ndichibva ndati kweiwo ndiwani ndini minda isu ndikati minda isu anogara kupi ndobva ataura ndikati urikuda chii ndikandauya kuti ndikukumbira irege kuti ndindatononesa chii nyasha ndikati manonoka muchiitei anokwanisa kuchitaura manonoka muchiitei anokwanisa kuchitaura ndikati saka iwewe kana usiri kuda kunditaurira saka kunogwinire ndendidzokere kumba ndadzokera kumba asi ndakasienda kuti kana uri kunyara kunditaurira kuenda pasabhuku padhuza unodii unotsanangura sabhuku bata ndikaenda kwasabhuku ndinozozikanwa nababa iye minda isu. Saka abva varamba vakamira vakapamira zvekupamira zviri svikira ndati iwe munin'ina wacho ndikati ndaunovaudza kuti ngavachiende kwasekuru wamai vako vanokwanisa kutsanangura nyaya yako kana vari kuramba mubvunza ini ndopa vakabva kadi
aenda vese mazama nguru naenda kuti muone kuti vana vanonyepa mazuva ano vana vanonyepa mamuzvizere zvatoro izo kwete musamirire nyaya dzandinodziasi mimuri right plus mimi chandafanira ndikuti maitamba kuti mwana weauye kumba mamusimo munyaya iwewe ukaita zviviri ngasikumba kukonzesa uchikwana ini ndingangoti ndiri kuirana kana kumutauro ndokudasa inonosaina kusandokustotaina sumukaanosaina nomakuna bangani baba kusandi amunyaya musamire miri mazvinzwa musamuno muchimira miri kwamunomiramira kumba kwenyu kuti munhu when we are doing this siyaende tichite basa vana ndevedu akakuudzera zvataura amai akakuudzera taura kuti vakambouya nezuva aine shamwari yake nemumwe anonzi mukoka vakamhanyiswa navamwe baba vanonzi vafidhia saka ndinoda kutadzisa vana kudzidza yakazozviudzwa kuti iye ndenyatotaura achiti takamhanyiswa nabafidi oyo ukati kusiyana naye akakunongoona miri saka mai inonosaina iwe inonosaina Yoda kubvunza kuti wakabva kunodzura zvongokonani wangori wega here kana kuti wakangonani kusiyo kwatanga iwo sai vana muna wakatanga kusvika uone vanga kutoti chingura kuone kungataenda iye une saka wakanogara kurana naye sei iwo nyina wakwangavai akandiiti kuperekedza wati kuperekedza saka wairana naye umwe wako wangari umwe shamwari yake ngeri Nomagura mangani mwana. Uri komani. Fongo. Komani. Fongo. Uzamumina wakavharisi chaunozero chikamisa mwana wani baba imiwe mwana haitisiwa mazino anataura miisine muzari mwana mbiri dzima 300 nazozvita kuti wazvizvi wanzoyambani babaka vana ndadhira navo mazino andati nazozvita kuti urataura chii tatopedza ichi ichii musi wakatongewa nyaya yepekutanga musi wa 17 pakanzi pabhadharwe chiketo ndakabhadhara 120 chiketo mushure munge ndambobvisa kuti $50 ndandikuda kubvunza kuti mari yacho inozofambiswa sei ichadzoka ibvisire mombe udzorere mari kuzotoita paukarorerwa chiketura iwo mwana waye asina kuuya tamuti mombe 7 handizoti abva wana mukana kuti ave kurecession ndiwongoisa chiketura kai aiwa chikove ndiyakafungura ini kuti ndiuye kuno dati chiketura chakabatwa nani ndindakabhadhara saka ndizvozvo ahwinawo panhau taiza chiketura handizvozvo chiketura asikuda kuti mari yako iwoyo mombe 7 zazati $700 imari yako pachiketura kwanga waisa kudhara property yabatwa ishe baba unozviziva ndomataurira avaita kodai kwanga wakabudirira chiketura chene chikabudirira simabatwa kaproperty waita waitibvunza kuti ndakabhadhara zvawanotoitira zvakupisha ini ndakaita zvakazvataurwa medare pamusoropekunge mupurisa handingaite mashotcuts nekuti youda kuwina kana pasina nyaya 17 year old pana ane right yekuapira 17 years ane right yekuapira 350 mudhara mafunga kubhadhara 350 times taakuenda ukakuita kuti makabhadhara mari
mwabatwa chinhu chisingadzoka muti kuzoti mwabatwa mbudzi handizvozvo kudzorera ari kuti mudzi wacho ndiani wazozvitora asi unofanira kubhadhira murume 350 plus times 2 usaputira mbudzi dzenyu dzakabata tingani tokerana mari dzembudzi dzese dzakabata mazvinzwa mukuti difference yasara toyamunozobhadhara kune murume mbudzi dzachadzina pamusoro mari yembudzi ainopewa inini yapona mari ipo yakatora ndakapiwa $20 makapanena mari yembudzi makapani musainde mese musainde chiringa pfumadhoka vakatungamirira ngati handina problem kumachai kunoadhoka vakatungamirira chemhaka pamuvatazima zvinonge zvisiri zvangu asi izvezvi zvinobuditswa muzvinhu hatisugarisana iwa usende pamberi pangu ini namamvura toziva zvino zvauda kuita language iyoyo ndikutoiziva yese kwada kuti mberi handa kupusa unoziva akakudze ndoziva nai saka uda kumhanya pamberi pangu kuma ndakapusa usandimhanyire kai iwa hauna brain uri behind nini zvese zvandikuita pana ndikuziva zvatikuita ndikuzviziva uri tsotsi hako uri tsotsi ndakwamukana wokutaura kasi uri tsotsi wanga uchirambira mwana wakakarara nawo zvese kuramba wada kundiudza ka language yekuti iwakuwati iwe ikawanyarara ndikurwa mombe izvozvo kuti ndimi kuti atsike kuti vana vanyengane musango ukuwa ndakapusa iyo mudaro ende anosaina apo ukovei mombe nebudzi usandijairireiwe wazvinzwa sandijairiri makauya kudare here nani iwe totambe nini iwewe ndakupa decision itowaze ndakufevha sterei wazvinzwa ndakufevha ndinoziva panoshanda mamvura but haana simba neni wazvinzwa iyoyo just a farm manager vana kana vatadza amai vaida azvizokutanga ipapo anogara vane dambudziko kana makabvunza kuti vanhu vese dambudziko rei musiyai andambudziko rei disrespect mawiri einaye amai musamise cheni chimuregere amai chingekai zvinhu zviendima musandiedzi chaudza mavhura makuda kuti ndikoserane nemi makazvita next time handizivi mwana wenyu acharamba chipara uyo odaidza mweya wake odaidza mweya wake thats disrespect takutonga zviraitizei mozei vanhu kuti tsotsikai asina kutonga zviri right zviri fair iwe uchiri musikana here amai muna vanasikana mumba kwenyu mune 1 akura asi
Zvakabviswa mumandaramo zwe. Ari mwana sita tichiri ari maoko sefenzi maoko medu isu vabereki munozwa sei? Mwana wenyu haana respect nesu. Hapana mweya unoti turugwere waMwari usingazivi kuti madzimambo. David anoti munhu auraya chindauraya mambo anoti ndinouraya anomuurayirei. Akanga atadza kurespecta madzimambo nokuti madzimambo arimo mubhaibheri. Andoziva zvandinoita mani. Anouraya munhu akanga auraya mambo. Munozviziva? Hamuzviziva muverenge bhaibheri. Ndo rinondipa kuti ndisimbe ndiriro. Nokuti mubhaibheri ndirimo rinonzi let there be things. Madzimambo ngaave aripo. Anyway, ndinopedzera shungu hamunosimatadza. Kana mapedza mumwe kusero. Uyo abudo kusvika ndapedza dare rangu. Topa chimwendi yake kana zviro zvamunoita.